Pasira, então cumprir musimuke, simuke o koruji, dinoku kumbira kuti muteveza ndichataura mudarinora mambo madziva ndichataura chokwadi panyaya ndauya nayo Mwari ngavadikomborere garai pasi mouchira muchesimuka simudza ruoko rwerudyi mudarinora mambo madziva ndichataura chokwadi panyaya ndauya nayo Mwari ngavadikomborere gara pasi uombe pomusoro nyaya yakudaro ndipe pfuma yangu yemwanasikana wangu Sharon wawane nguva uchigara naye makore 2 pasina chawabvisa. Ndo matauriro amangaita baba muchikwira nyaya yenyu. Saka ndichakupai mukana uno kuti mudzidzise dare muchidimbu ndau yenyu makwazisisa munongoipanda muchidimbu dare rogona kunzwisisa nekuti ivava ndo vatonga. Saka muchatichakukumbira kuti mukwidze idzi zvishoma kuitira kuti vese vari muno vagone kunzwa vagone kukubatsirai padambudziko ramapinda naro mukati medare nhasi. Pindai zvenyu pamusoro ichangamira pamusoro nemakurukota wose muri muno. Nyaya yandayanayo mudare rino inyaya yekuti mwana wangu akatorwa nemurume akagara apapo ezvinezvi tane makore 2 hapana kana chinonzi tsvagirai kuno kana mbonano. Saka ndangoti uyezve munhu anogara akatinyepera kuti ndikuya nepfuma yenyu pasina chekufamba. Saka ndangoti regai ndisviko kumutemo ndo nyaya yangu mawira ndaita muchenje ava chichakwa ndatezara wako ichokwadi kuti ndatezara wako imbosimuka uye panapa simuka ugare apa tarisana naatezara wako kwazisa tezara wako chisimuka hako utore chigaro chako. Zvataurwa natezara wako wazvinzwa hanzi ndandi kubudawo pfuma yangu. Saka vauya kunopotera kudarira mambo kuti mambo ndibatsire iwo Mukwasha anenge ari kuramba achiverengedza. Uri kuti kudii? Ongu mshupewo ntukumanje andinachokupokana nokuti ndikuzoti ndine mwana wako. Nguva yese kumashure mwana wavo ndaigara naye achirwarawo. Nezvimwe zvaidzidzawo kuti ndikwanise kuwana chekubata kuti ndiendese. Asi pari zvino ndapa mushando kufunga ndane mwedzi yangu 2 ndichishanda ndichichengetawo kuti ndikwanise kuzoendesa. Saka ndaikumbirawo kuti pandopedza mwedzi uno ndoendesa zvinhu zvavo ndo mazuva yangu. Atezara wemunhu nawe ichiri yenyu zvaataura mazinzo Mukwasha wenyu
ndiri kuzvinzwa asi nemwedzi uno watiri nezvavari kutaura hazvienderani nekuti tapinda mwedzi wambudzi. Nawenze hanzi uri kuti atira kuti mwedzi uno upere, mwedzi uyu watiri kupinda ndobva ndagadzirisa zikanzi mwedzi uyu ndewambudzi uri kuzvikanganwa kuti hakurohwe. Saka dai wanga uri munhu wagara wagadzirisa ndizvamuri kutaura nekuti tiri kuenda muna mbudzi. Pindura. Notenda baba. Nini pandinoshandira mwedzi wangu unopera na 23. Saka nditaisira kuti kubva pa 23 kusvika pa 27 ndinenge ndagadzirisa. Kubva pa 23 kusvika pa 27. Dare rinorava uya warinzwisisawo mamiriro arakaita. Ndere chivanhu handiti? Dare rechivanhu rinofamba nechi? Naongwangwa. Dare rechivanhu rinofamba nechi? Rinofamba netsika dzechivanhu. 23 kunoona? 23 October. Anenge agara kambudzi. Wanzwa here. Anenge asati agara here mbudzi. Anenge agara. Iwo wataura nyaya yakanaka. Handizvozvo. Watowane nezvaunga uchimbogadzirira handizvozvo. Unozamuna uruda kuti ubatanidze nezvawakachengeta mwedzi wakapera kare. Ikazvo. Wakachengetei mwedzi wakapera taadvanze kunashezvara. Wanzazvautaura nhasi. Vari kuti hakuna kana tsvakirai kuno kana chii chakaita sei? Ika. Pawabata ipapo wabata. Topinda mwedzi wambudzi. Une zvaunenge waita sei? Waita handizvozvo. Vanobva kupa period. Panopera mwedzi wambudzi kwachena woita basa rani wopedzera kuroora kwako. Chaipa ipapo chi. Wagona mutaura. Chaapo kwamanje apa andiona pawauya kusvika kurota munyaya wako ndiana. Munyaya wako ndiani? Uku makatadza akamega handizvozvo. Zvii zvaukabata zvauda kuyogachidza miyana. Vaenda vachiziva chimiro chiripo kuti tikaenda musi wa15 tichasangana nezvakati zvatichapiwa nemunyaya wedu mutsva changamira. Right, ndadzoka kwamurati. Ini ndazoma tinoda Pfuma yenyu kani. Izvozvo makambombowa listiro. Listi yatina sitakagadzira. Ya, ndopanzana kazvibhedha ipapo. Wozi mangorigadzira muganda ari muhomwe. Anozviziva here zvamuri kuda. Makaona padhuza. Even pamungu muti taanenge achinyepera. Proof yekunyepa hapasisina. Nekuda kwenyu hamuna chamukamugachidza mumaoko mani make. Mapaonawo here ipapo. Changamira kugadzira listi ndiko kunge watombouyawo nezvaukabata. Andikapa mauya kugugudza kuna tombo miwani. Maigadzira listi renyuka. Mochimutumira upi? Uyu kana dombo. Handizvozvo. Panenge pakapotseka asi tinayo takagadzira tinaro munhu. Mauya. Wewe wanaononga. Wasatu wanaona. Asuni makore mali. Chungo service ati. Mchengi, obey. 2 years. Chungo bamu. Ndizo. Ayo. Una zeji. Pane vamwe vakati anomedza bunda anenge achitemba ura. Ukaona anomedza bunda anotemba ura hwake. Ukatoona uchitonokarana navo vano vanhu ndikutotemba kuti ndichagona kuzovhika. Asi sirizvo. Sei ndiri kutaura mazuva ndiri kutaura isu tinofamba netsika dzechivanhu. Hatibve pachivanhu. Iwo unogara kupiwo? Magazi. Wakaitira kuti tsime renyu hasiri rimwe chete ndizvo? Nekuti manzwisisiro atinoita mwana akanga anzi atizira ndozvamakaitisa makatizisana ndini. Pane mwaka mudiki unotarisirwa kuti ukwana atezvara kunosvikwa kunzi tsvagai kuno. Handiti ndizvo? Kunzi mbonano taakuzivana nemukwasha.
manje watora mwana wavanhu 2 years wakanyarara zvako hamene ikoko hamene zvavari kufunga atezvaro ndauye kuzoya kudare zvinobva zvaita sekuti iwe une resistance yauri kupa kana kuti uri kuramba wona sezvakaita kana wazoya pamberi pamambo ubva wati tiri kuda mbudzi yedare bhadhara mbudzi yedare pazvinhu zvawaifanira kugadzirisa wega kuti mwana wavanhu ndamutora ndaita mwedzi wokutanga pandava kunopinda mumwedzi wechipiri regai ndiendese mbonano regai ndiendese tsagirai kuno regai ndiendese mbonano handiti ndizvo izvozvo kungosvika nazvo chete pana atezvara wonyora pasi kuti mbonano tsvakirai kuno wakutozikanaka kuti kwati nanhasi unodai utotaura kuti ndakazomubvisawo zvangu zvishoma ndikunyara kuti ndizvitaure asi ndakabvisawo hambonano nitsakirai kuno. Saka tiri kuti tiri kurovedzera chete pakuti chivanhu chinofamba sei tirarame machiri. Andinoona zvekutaurwa muno kuti pane turezva mwana asina kunge asina chaakaendesa. Right, shona yatiri kutevera iyi ishona yakasiyiwa nevakurumbiro zvokuti tsvakirai kuno nembona kare kare chivanhu chedu kwaiti mwana akatizira makuseni manheru kwakutoenda tsvakirai kuno nembona akatizira kuri kumanheru mangwana achikuseni kwakutori kumwa muna kuitira kuti vanhu vagonokuita kuzivana nekuzoti mwana wedavo tsvakirai kuno zvaingoreva chete kuti tsvakai tiri kutsvaka pfuma yenyu mwana wenyu tinaye kuno mbonani ichireva kuti iko kana paita dambudziko panogona kufiwa kana kurwariwa tinogona kuita kusangana chikubuya zvinoita kutarisawo zera renyu kuriona kuti wava munhu mukuru sei makakundika kusvika ibaba. Shoko rataurwa tarita kusvika asi chaingopurisa ndematauriro aita kuti pakurwara kwaita mudzimai yake ndaiona kunge vari kufambitsana paurwere hwakangahwepo ndo wakatanga kunyanya kutiposisa zvakanyanya asi matauro aita kuti kushwa pakapotseka taite tikukwamidzana bati tichikanganwa kuzoti tinofanira kuzivisa mudzimai kuti tinai kuno matauro kuti ayo kuzi parikatangekuita padiki. Right. Pasirai Boveri. Iri ndo listi renyu handiti? Akamboroora ino mwana? Asati. Handina kuona mbudzi kana kuti kwenyadziko. Tiri kuti takadaongeza pazvisungiro zvamai apanokazomubuleva. Pazviverengeto zvamai? Ndipo panowanika jira riye negumbeze. Ayo zvakanyorwa zviri pepa. Kana? Pamwe ndikuratidza kuverenga. Pamwe kuona kwava kushoma. Makanyatsorgarira pasi bepa iri nokuti taakuriendesa kai kwatinofanira kunge richienda ndo zvakabuda mudare menyu handiti Ndozvatikaroa. mwana haasungirwe neba zvii zvinodiwa pakusungira mwana pakusungira panenge pachidiwa tingoti mbudzi ngani yamai nababa kozoti jira rinopfekwa namai rinosondeswa muchipfeko chaamai kuti nemari yepamusoro wekusondesa jira kozoti kuna baba tisikazoti kuna baba uku pakusoro kubatsira mafuroti pane suti yapapa Kumasungiro. kana morodza vana mune ramangwana handitika wezi munokaongosangana mega mega musimunyatsoziva zvinofamba sei munodaidzawo masawira handizvozvo moonesana zvachakakuita i nokuti kuronga upenyu hwevana kwamune muri kuita handizvozvo zvinova masungiro pasina atotangopusadzoti hazvina kujeka zvinhu zvacho zvezvamuti hazvana mbudzi chii hazvipa jira ramuri kutaurira haripo papi pane here pangorwa mwana asina sungirwa naida
ndiri kubvunza ini kuroti bepa igasvai garai pasi mogadzisa bepa renyu mapedza panopera dare tozogadzisa mukwasha wenyu musi wa15 anenge akuziva kuti ndabata ichi mapepa inganga ari mangani maviri handizvozvo tanga 15 anenge akupa pfuma yenyu semanyuiro amuzenge maita